Sekuru. Vazukuru vapinda mukati mematare enyu awo. Ndiwo wapinda dzinogona kuteketudza zviva zvawapinda mukati mematare kudai. Tinogona kutambanudza. Isu tiri vapwere hatichatoziva asi imi mumbarume ndimi munogona kutambanudza. Saka ndiwo vazukuru venyu vari mukati mematare aya. Saka aiwa ka. Sateketi kushedzai vakati aiwa tapinda mudare rasekuru chikuita masisi. Takudanai sekuru. Sekuru kune vazukuru venyu vapinda mukati mematare. Zvino makadiiko nhai vazukuru? Aiwa ndinosimba kwakadiiko kunopfiwa. Aiwa tiri kugamuchirai mukati medare rangu rasekuru Chikocha Mazizi. Zvino wamhuruka muzukuru wadzoka. Mazwi ngaakwire. Saise pillow talk nasekuru kazevezeve. Eh, hanzi tadzoka sekuru. Aiwa zvinofadza muzukuru. Zvino zvawaichemera zvaita here nhai muzukuru? Eh, zvakaita sekuru akadzoka murandarume. Ndizvo muzukuru. Aiwa kwanga kune mhepo yandatsanangura muzukuru yakaita kuti ukudyire musha. Iyo hombarume yako ine mhepo yainomukonzeresa kuti aite gumba mumbo gumbo panze. Handizvo here randikareva muzukuru? Ndakati aiwa mira ndikugadzirira ndinokubatira. Ndine bvimu nemushonga dzandida kuti ndikutambidze. Uende unoshamba pamberi pouso hwako. Asi wakabva muno uchigunun'una uchiti murume wako haadzoki handizvo here muzukuru? Eh, ndizvo sekuru. Zvino haasiri here agogere naye apo? Ndiyeyu. Ndomazwi muzukuru. Kufamba kwedare. Zvino zvaadzoka hombarume yekwako. Handide kuti muite gakava kana mhirizhonga mukati memusha wandinzwa here muzukuru? Eh, sekuru. Kune mhepo yakaita kuti abude mukati memusha. Wanzwisisa here muzukuru? Ndizvozvo. Iyo haranga yaakasangana nayo yakamushandisira mvimbu nemushonga kuti agokwanisa kutarisa iye paari pauso wake. Wanzwisisa here muzukuru? Eh, ndozvo. Unofanira kugamuchira dambudziko remukati memusha wako. Ndokuti bvimu nemushonga zvangu zvishande pamberi pouso wako. Wandinzwa here muzukuru? Eh, sekuru. Ndo mazwi muzukuru. Munotitendera here kuti titaure navo asekuru? Ndizvozvo muzukuru. Tinotenda. Eh, akauya kwasekuru ndiana kekutanga? Akauya kwasekuru ndini ndakauya kwasekuru. Eh, dambudziko ranga riri rei? Ndanga ndine dambudziko rekuti baba vakandisiya kumba 2020. 2020. Eh, ndine nhumbu. Eh. Yemwana wechi2 ne 4 months muna November. Eh. Ndokubva waenda. So muzukuru wangu ndaingonetsekana. Ndobva azosvika pakunditi mbuya pane kuna sekuru andanzwa. Handei ikoko ndobva ndauya kwasekuru sekuti kwakaita muzukuru. Ndobva ndashandisa zvandakaudzwa nasekuru. Ndakaona akadzoka. Alright. Akazodzoka svondo rapera. Pavakaenda ipapa makamboedza kuvatsvaga here? Takamboedza kuvatsvaga tikaenda kana kudzichechi kumaporofita achifunga kuti pamwe zvichaita. Haa hapana kana chakabatsira. Maa musingazivi kwavari here kana kuti mai vanga vakakublokai kana chii chaiitika toda kuti vamwe vadzidzewo. Foni yako foni yakuita yaitoita asi kudaira vanga vasingadairi. Vanga vasingadairi foni yavo. Saka manga muchirarama sei? Ndakasvika pakutengesa zvese zvandanga ndinazvo mubva pamubhedha kana dzimwe hembe dzekupfeka. Ndakatodzitengesa nekuti pavakandisiya kana preparation yemwana chaiyo ndanga ndisina. Pavakandisiya mwana muhombe anga aine 3 years anga asiri akwana kukwanisa kuenda kuchikoro. Kubva atange ECD kusvika izvi zvakuenda kuchikoro ndanga ndisina pekutangira. Zvese ndapedza kutengesa zvemumba. Ndakazotanga kutengesawo madomasi. Ndoandanga ndakubatsirikana nawo izvezvi. Kana kwataigara takazosvika pakutama nekuti mari dzanga dzakundiremera ndibhadhare mari idzi. Alright. Saka pamakauya kwasekuru e, maizvitenda here kuti zvinogona kuita semunhu akanga ambotenderera amboenda kumapostori nekune dzimwe chechi e, maizvitenda here? Apa ndakauya kwasekuru ndanga ndaingoti ngandiendese kunhu kwandaita sei kwandaudzwa nemuzukuru takambotendera kati pamwe zvichangoita sekuda but ndinoona kuti ah ndikuda kutenda sekuru. Ndasingambofungi kuti adai ndinaye murume wangu. Oh. Zvino paakauya hamuna kupopota here? Handina, ndakatofara kuti zvandaingu zvandakaudzwa zviye zvaita. Kupopota handina kumbopopota. Oh. Asi anga achikanganisa zvandakakusiyai mune pamwe. Ndakatotya futi ndikada kutanga kumupopotera anoenda futi. One. Ah, murandarume. Eh, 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 chii chakaitika kuti muzosiya mhuri? Tanzwa zvataurwa nasekuru toda kunzwa zvenyu imimi. Munoona mumabasa edu aya ka. Awa mude kupesvana. Taenda kupesvana neimwe shamwari yamunoziva kuti varume muchiti takambozama ndakaenda ndakadai. Mumba handanyogarisa mbona handi yekuhawa toenda takadai. Sanga nemumwe mukadzi aa. Nyaya yacho kana kuitaura inonyadzisa chaiko chaiko. Ndikazoenda kugara South Park uko kana mhuri ndandafuratira. Alright. Handakusada kana kutoiona mhuri aiti akafona kana inzwa moyo wangu kusviba kutonzwa nga mheno ndinge ndotoshushwa. Ndatonge munhu aritoshupwa chaiko chaiko. Ko vana? Iye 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 anoshusha ko vana. Zvaimbouya kana mupfungwa izvozvozvo ndaitofunga zvekwanga ndiri. Zvezvo vamwe zvese kumashure hama ndinofunga muzukuru wangu akatombondishanyira tikambodzingidzana mumwe musi zvekutoda kutorovana chaiko chaiko kuti bva pano. Muzukuru wenyu kana kuti muzukuru wemukadzi? Muzukuru wangu. Wenyu mimi. Ndiye akauya achiti sekuru. Sekuru honai apa makukanganisa kamasiya mhuri. Ine zvekune mwana uku handaitoona kunge ari kutotaura zvisingashande kwandiri. But ine ndakutoregreta kuti hazvonyadzisa zvandakaita. Ko mama ngatidzokerei pamazuva acho azoita kuti muzodzoka kumba makatanga makatanga kufona here makaita Zvakaitika ndakangoti mumwe musi ndakarara ndirizi kupedza ndakarota bva ndakuta ndichidzikanganwa. Ah makuseni vandamuka. Vandangogaya kuti asi mhuri yangu vana vangu. But kuti ndisvike ndega ende kana kwanga kugara mhuri kwacho kuti ndikuzive. Ndasingakuzive. Mwana kaenda kumba kwemuzaya wangu uyu kusvika kumba kwemuzaya. Muzaya zvakamira so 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 nandarasika shuwa. Mashoko waimbotaura kumashure aya. Ngatimbozamai kumagadzirisa. Muzaya akatombontuka kana mhenga ada kumboramba ramba. Ndamunyengetedza patazoenda kumba kwemhuri. Pandasvika kusvikaona shoko atone mwana atokura. Zvaandisingatombofungira. Kuziva nyaya yekupinda mumasango ichifurirwa furirwa ika. Zvakaoma. Ndotonyara kana nanhasi. Muzukuru wasekuru ndiwo wakaenda kunotukwa kuSouth Park. Ndini ndakaenda. Waendere chii ko munhu anga azvifambirawo ka zvake ko wanga wapindwa nei? Inini chinhu chainyanyondirwadza ndechekuti mbuya kubva vachisvika vachitambirwa kunzi muroora auya. Ah, hapana kana munhu one waipokana naye. Nyangwe pakanzi function, nyangwe pakanzi chii, tese taitomeka sure kuti mbuya vange varipo. Nekuti ringava basa kana kungava kunzwisisa mbuya vaimira zvataiziva. Saka pavakazenge vakutanga kutaura kuti sekuru vako vadai, sekuru vako vadai. Ndofunga ndakamboedza kutaurawo nasekuru katomboti rega timbovatsvagawo nepafoni. Ndofunga pafoni sekuru vaitondituka vakambosvika pakutonditi haa iwe handitokuzivi hausi muzukuru wangu. Okay. Eh, asi nyangwe zvakadaro handina kumira ndakazosvika pakutsvaga kuti rega ndimbonzwa kuSouth Park vandatangotsvaga mumashamwari mavo imomo avaitamba nawo. Vamwe vakasvika pakundinongedzera kuti ndeapo. Ende ndakasvikawo ndikaonawo sekuru varipo. Asi vakati vachindiona ndisina kana chandandataura ndakada kuzama kuti sekuru kutoti zviti vakandimhanyisa. Indobva ndatoona kuti ah zvekutoita ndopasina ndobva ndadzokera kumba. Ndopandakanoti agogo uku kwandaenda ndavaona sekuru asi vandimhanyisa. Asi nyaya itoripo gogo panoka zvakutoda kuti isusu tichitoramba tichidii tichifamba. Asi ndina sekuru vandakadii vandakanzwawo. Makamavanzwa sei? Munonyanya kunzwawo futi. Makavanzwa sei? Ai ndine shamwari yangu yakanga yandiudzawo futi yakambouyawo kuno ikabatsirwawo. Oh. Ehe. Alright. Ndobva anditi ndine dambudziko rangu rakambobatsirwa chimboendawo. Asi gogo akanditi ah handei hako muzukuru kwangu aungozama but inga wani kuziva kuti afamba kwakadi kwakawanda. Ndikati gogo zvimwe zvacho ivai nekutendawo. Munoita sei munobatsirika. Ndo patakasvika pakuya kuno nagogo. Pane pakazouya sekuru venyu ava vachiti aiwa zvawaitaura zviya zviya imi makafunga kuita sei? Zvamakatanga kufunga vauya sekuru vadzoka kumba kwamuri vakati zviya zvawaida kundipa zvawaida kufambira mazuva aya nezveimba yangu ndadzoka hauya titangise imi makafungawo sei? Ah, pavakangodaro chinhu chakatanga kufunga chakatanga kuya mupfungwa dzangu ka. Handina kuda kubuditsa mazwi panguva iyoyo asi nechomwoyo mangu ka ndakangoti ndiri kutenda sekuru vaya chete. Okay. Ndo vaita kuti zvinhu zvidi Zvidai zviite so. panguva iyoyo ndasingakwanisi kubva ndataura kuti Ndikutenda sekuru vaya vaibva mm. vati ahoo saka mm. ndonyaya dzenyu idzi asi ini nechomwoyo mangu ndopakangofunga pfungwa dzangu kuti haa zvasekuru vaya makadii kuti wakambondidzinganisa ndakatomboramba pakataura nyaya yavo eh. ndakatoramba ndikati ainangu handidi handikwanisi eh. Ah, takatotora nguva tichikakavadzana mm. vakasvikawo pakungondinyengerera vachindikumbira ruregerero vakati ah manje iwe ndiwe muzukuru wangu mm. ehe ndakakukanganisira ini ndinoda kutoti iwo iwe ndiwe unenge utori mberi kwangu nditanga unondikumbirawo chi mm. ruregerero ndikati haa saka kana zvakadaro zvakanaka ndobva ndatomboramba ndikati izvozvi munonondikumbirisa ruregerero nhasi modzokerazve kumunhu wenyu muzukuru mangwana gogo mangwana vanonditi chi eh. Muzukuru ndiwe futi wauya ka wakambouya uchikumbira sekuru vako ruregerero but mm. hona sekuru vako futi vadi mm. vadzokera sekuru akati aiwa hakana handidi handidaro mm. saka ndinongotendawo hangu sekuru ipapo nekutibatsira kwavakaita ah, muchatenda zvenyu ngatimbonzwa mudzimai womunhu baba ndobva vadzoka eh, vane nguva vasipo 2020 2020 hey. vakatoshamisika kuona mwana wangu asingatomuzivi zvimwana eh. wada kutokwanisa 3 years eh. Saka makanzwa sei muchivaona vachisvika natete nemuzukuru? Ah, ndakatoita kunga ndiri kuri ndakatombozvitsunya hmm. kuti chii chokwadi here chandiri kuona chikuita. Makaita semakavambundikira? Kuti welcome welcome tete. Handina kumboriona. Saka makaita sei? Ndakato ndakafunga ndakatombozvitsunya kuti nditi ichokwadi here chinhu hmm. zvandiri kuona izvi. Pamwe wanga wadzoka kwada ndazotora hembe dzangu dzakasara. Ah. Hmm. Chandakatomufarira chekuti vadzoka not kana kuvaziva tasingachatombovaziva. Mm. Makaona vasimba? Ah, ndizvozvo. Ah, saka imimi kuna sekuru imimi mudzimai wemuridzi wemudzimai ah, imi mudzimai wacho kuna sekuru mashoko enyu ndeyekuti chinoti sekuru vataura kuti makabva panapa muchingoti wa mheno tafamba kwakawanda mheno ngatingoitai muda kuti chii kuna sekuru kuna sekuru ndikuda kutenda kuna sekuru mm. kuti a ah, mabatsiro akandiita aka mm. ndakafamba kwakawanda mm. ndakatenderera mm. zvekuti kuri kumapostori ari matomboka mm. pamwe kuwakajura horanga rakutochindanga oh. ndambozama eh. ah, sekuru ndikuda kuvatenda eh. Kuti ndikutotiwo nevamwe ndichatonoudzawo vamwe kuti vabatsirwe eh. semabatsirwo andakaitwawo eh. handina kana chekutaura eh. handina ndikuda kupa kutenda kuna sekuru machingoatenda handizo ndichatiguma kutenda rini nechingotenda sekuru akandibatsira regai tinzwe murume wenyu haana chekutenda nokuti ada kudzokera kwaanga ari muzukuru muzukuru wasekuru unozvibhilivha here kuti kune mishonga inoshandiswa nevakadzi ndakukwanisa kuzvibhilivha pandaya kwasekuru mm. because nezvimwe kana unyatsona kuti ah, ndandarasika mm. nandasiya mhuri sekutamba sekuseka mm. munhu wacho aingokunyebera ndaita pamiri pabva pazodii padii anhabira ndakaita kana mhuri ikoko but nyengoti yese yamabata mari memuchingoenda kumafaro chete unoti kana kucheuka mhuri nanda kusacheuka mhuri zvotozoona kuti aiwa sekuruka vakagona vakatozotondipa ngamo ndizivewo kuti kune mhuri apa manje chinoita ndechekuti kana wakaroora kwaunenge usingakanganisire munhu one yeah. mwana wevaridzi kauyo ya totofambira nyaya dzacho ipapa kuti ti unoti tanokumbira ruregerero kwana atezvara chaiko mm. roora rakanga raenda ya takaendesa zvimwe zvimwe zvanga zvisati zvaenda aiwa kuroora hakuperi tiri kuzvinzwa saka imimi kuna sekuru nyaya yavari kutaura sekuru vari kutaurawo zvekuti imimi mune mhepo dzinokuteerayo munozvitendawo here Haa ndakuzvitenda kare ndingandi kunyeba ka mm. handaizvitenda but nezvandakuona nezviri kuitika izvozvi mm. zvakundipa kuti nditende kuti shuwa sekuru apa ka mm. vakandinyurura murimwe dambudziko ka mm. ranga ndisingafungura ndichabuda pa mm, asekuru tanga takubatai muromo dare nderenyu iri Tipandirei asekuru tizive kwatiri kuenda. Zviri munzeve muzukuru. Tinotenda sekuru. Handina nhau nepamusana pake hombarume uyu. Mm. Ndoda kumutsanangurira mazwi mafambiro akaita. Ehe. Zvino achisangana neharanga yake eh. yakaona kunge ndiyo yakamukoshera. Eh. Haranga iyi yakamushandisira mushonga. Ayewa zvepamuviri ayewa yanga isingatakure pamuviri nokueta yanga yaguma kubereka wandinzwire mazwi angu Kumisikidza kureva nekutsanangura kuti munhu anga akwegura, munhu anga akura pakurarama kwake, anga aguma pakubereka. Zvino ibvi mune mushonga zvaaishandisirwa muzukuru uyu kuti agare pari padhuze, mm. asi nhau yanga iri yekushandiswa pamusoro penyama yake. Wanzwisi here mazwi? Mm, tiri kupanzwa sekuru naiye ari kunzvinzwawo chiri musakasaka chinozvinzwira zvichimisikidza kureva nekutsanangura upenyu hwake hwanga hwakamira mm. nekuti airipira kunhu kusina mwana. Kunyange ziya rake kana kumushando wake wemaoko anga amira kuenda akuchengetwa ndisisere mazuva angu. Tiri kupanzwa so ndizvo zve zvekutaura nasekuru. Chokwadi chaicho chazvarutakanga vatoripo sekuru. Oh. Kana vachinyepa kamuti muri kunyepa sekuru. Ah, waita kuti bata chaiko. Munhu anga ari mukuru kwamuri here? Ya, ichokwadi anga ari mukuru but pamwe yacho ndinganyepoti taizviona. Mamakaidzana. Ndaitoona kunge takaedzana chaiko. Oh. But now I don't ndakunyatsonoti kuti ah, Eh. ndaitoda ana amai vangu chaivo vaitova amai vangu. Akomana pakaoma pfuurirai mberi asekuru ari kubvuma kuti ichokwadi munhu anga abve zera uyo anga apfuura nguva yekubereka. Zvino aitongwa nemanyepo Eh. achiendeswa kumafaro nokuti ndozvaakaonekwa kuti ndozvaanofarira. Wandinzwe nemazuva angu. Pari kunzikwa asekuru. Kunyange mushando wamaoko wanga wamiswa kuti ayewa ndichakupa pfuma yese yaunenge uchida aiwa ndokupa ndo zvakamudya mwoyo nokudyiswa wanga wakadyiswa uyu zvino ndichamurutsisa zvaakadyiswa mukati medumbu rake kuti afukatire afunge imba yake bedzi achengete pwere chandinokoshesa ndoda kuti vabatane neharanga yake varonge rimwe chete wanzwisisa here Tiri kupanzwa sekuru. Ndichamugadzirira mushando womaoko kuti utambanudzike. Eh. Asi kunhau yake yekuharanga yake iyi anofanira kuripira chemombe imwe chete chaanoenda nacho achikumbira regerero kune madzitezvara ake kuti nhau yake agokwanisa kutambirwa mukati memusha. Nokuti mukadzi akatambura achitsvaga iye, iye asingabatike. Achiudza mashoko kuharanga yake yakabereka naye vana. Wanzwisisa here? Iyo ka iyo muzukuru wasekuru. Ya, riri munzeve sekuru. Parudiwa inotsika kamombe apa. Ya, tinoti vakatambanudzirawo remaoko irori zvakaita. Toenda tonoripa. Kana tichatraya kutsanangura kutaura nehama. Toona kuti vangandibatsire nepapi. Kana ndichizovaripa nekufamba kwenguva ndozovaripa. Aiwa ari kutambirwa mashoko sekuru. Ndizvo eh. Anofadza kufadza vadzimu vekumukadzi wake nokuti akasiya aitisa mwana waasina kuchengeta mukati mamaoko ake. Pakuda chiripiso kapa kuti nhau yake imufambire zvakanaka. Kunyange dziri mvimbi nemushonga dzaishanda paari anofanira kumanikidza pfungwa dzake nemwoyo wake kuti azvizadziridze pamberi pouso wake ndokuti azowana magadziko mukati mehama. Kunyange iye hama dzake anga akatofuratira kare. Wanzwisisei? Parunzikwa sekuru. Mukadzi wake ndowaaiona samwari wake, ndowaaiona sehama dzake nokuti vaigara vese vachifamba vese pamberi pouso wavo. Zvino azokwekweredzera apfungaidzirwa ikoko katozomuna afuratira futi. Aiwa ndine zvandichamupa paachabuda mukati medare rangu. Ndichamurutsisa udyisa wanga akadyiswa pamberi penyama yake. Hakusi kuda kwake asi akafukatidzwa imba yake achinzi auye mukati memusha uyu. Ndosaka aitirwa zvese zvaaida. Aichengetwa mwana uyu. Zvino kuchengetwa hwaaiitwa asi mhuri yake yaitambura. Saka anoda kuti abatsirwe pamberi pouso wake. Izvo kazvotaurwa nasekuru. Ya, totobatsirwa. Hatingarambe kuva kubatsirwa kuti tizive gwara chairo. Zvino handina zvizhinji zvandinoda kuti ndikupangirei vazukuru, asi chokutanga ndinoda kuti ndisimbise mukati memusha wake. Aiwa, kana ane nharo, anobuda mukati memusha, oona kuti kunze iye hombarume yake inomira here kunze. Ndoda kuti ndiigadzire aone haranga yake imwe chete. Wanzwisisa here muzukuru? Ndo mutongo wandakumupa mukati medare rangu. Vachinzwera mai. Eh, ndozvinzwa. Zvanzi takuda kuti baba ava tivabope. Vamire kumba chete. Kunze uko haanenge vari sisi. Ah, ndizvozvo chaizvo. Vanotenderana nazvo here haranga yacho? Vanotenderana nazvo here? Eh, ndizvozvo zvazviri kutoita. Ndo mazwi, ndo mutongo wandinomupa iye hombarume iyi. Kwai ndiri kupa mutongo wakadaro nhai murume. Ah, nekutadza kwangu ini handingazvirambi. Because zvanga zvandiparira sure. Nhai muzukuru ndoda here kuti sekuru abopiwe? Aiwa, sekuru ngavabopiwe zvavo. Inomirira mumba make bedzi. Mirira muna mai chete avo. Eh, zvakanaka. Akabvire mazuva ese anga asipo. Ichi hapana chakaipa ipapo. Ndo mazwi nemutsetse muzukuru. Anombomhuruka obuda panze ndomugadzirira bvimi zvake nemushonga. Ndomuzivisa kuti anozvishandisa sei iye haranga yake. Ndichavapa mumwe mushonga vanoisa muzvekudya vachadya vari pamwe chete kumisikidza kusunganidza musha wavo kuti musha wavo usimbe vachengete mhuri yavo vari pamwe chete. Tinotenda. Ndizvozvo muzukuru. Tinotenda. Zvino makamaudzwa here nemudzimai wenyu kuti tiri kuenda kwasekuru? Vakandibatsira kuti mudzoke kumba. Ya, nyaya yacho yakatanga kuuya muzukuru ndiye akatanga kutaura kuti sekuru kuti muzoona mudzoke kudai takafamba. All right. Kwasekuru. So handizive kana muchikwanisa. Ndomatinotaurira kana muchikwanisa tisvike. Okay. Aiwa, tabva tauya, handina kana kuda kupokana nazvo because ndiri kuona zvinhu zvinounza mufaro mhuri yangu. Oh. Zvinoita kuti mhuri yangu tinge tichifara tiri pamwe. Tangoti tivhunze kuti hamuna kumanikidzwa here? Aiwa, handina. Muzukuru anogona kubata shamu. Aiwa, zvanzikwa sekuru, tinotenda, munogona kuvhara zvenyu dare revazukuru venyama. Eh, Ndisaziva kubuda paTV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandirwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.